ゴゴゴイ CKO ゴゴゴイリアニリニウバシャウエニュババタワンダあシカジェンシカジェンヨバタワンダシカイインダエンヨイティガヨガカラジェンパクコマガディバマイシリバヤリマガディオンパシクリセコマッバアーコタファグルナーニアメノコノアコノティペルタテゲタソフワディバミアムチャウヤサシショコランガラシカカラカンMai sakaoma mafambiro acho munongoziva mararo ya pressure yega yega zvino kuti ungofamba chete wakananga kwaurwenda sakaoma mai tangonzwa kudaro kunzi kutaundo kune pressure isingaite zvino asi mafamba zvine zvakanaka ndafamba zvakanaka mai ko amaita wanda varipo amaita wanda hapo vaenda kumunda ndazvakaoma naya mai ndangaichitoda zvokutongosvira chaizvo kwezi ndagarisa kasina kusvira mai mwana wenyu ari kuno kwaasi kuda kudzoka baba akauya paya naibata vanda zvine nyaya yekuti mungandiudzenini iyo ndangotika zvamuri amai ka ndakati mai ndangoti ndikaitaurika ndagara ndakatokumakaiwo kaima mai ndakurenyira mai ndagara ndakariyanga tikawanikidzwa zvino munofunga tinoita ve nani kwamai handi matiraenda kuunera hapana anombotiwanikidza panapo ayai ndizvakaoma saka mati kudii kwamai inyaya yeke ndandata mai ndikuda ndinyatsobuda pauda kusvira ai hai mukana muchida zvekusvira mungari yamatotanga kare mani kwete kuswera muchindibvunza inyaya yekuti ndingapindure iyoyo amai ndasaika kumira kwakaita mbora yangu amai ingangona wangu ari kudya mutakunanzva chaiwo asikana yo ingamborei handatoshaya zvokutaura zvino kamai bvisai bhurugwa akai ndibva tangodai ndina bhurugweni mabhurugwa tinoona upo kumusha kunoku kuti vange manitengera makambonitengera bhurugweni kato mira yakatoni ingamai abuda bhurugwa zveshuwa regai ndifatai pinzai pinzai iwo musoro womboro wacho unobva wakura kudai so musoro rudziva iwo ndezvayakaita abaibhuidzwai pinzai isaitonyasize mai amuna bhurugwa ikabeche racho rakanaka komakagirwa nadi ndega zvangu okay amai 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 ndakandagarisa nautuna amai ndokana kukurumidza kutuna mirai tibhirai panyatsokovirai zvinhu zvakanaka kovirai emai amai ya ipapo chapo ndokunodzokerako namai mira kutonda kana hatichagona kubira mai hatichagona mira kovira mahudandiuraya mai kana kubva zvakafa baba wako ndinanga ndatombosvirwa bva zvakafa tizvoronyi ndinanga ndatombosvirwe zvinonga makasika kutunda ndashabika sei amai mirai tinosvirana futi mai manje mirai imbomira amai beche renyine ndongana ndikapechembuka chako kapechembudzaka kana mwana wenjaanakinda kuda zvekutoroora imimini